People, hear me very well. As long you are still alive, as long uchiri mupenyu, nyasha dzaMwari dziriko, just cry unto the Lord. Come back to him. He is faithful. Come back to him. He is a loving Father. Come back to him. The devil anoisa that guilt conscience and anokupa mentality yekuti you move away from God. Unongochizvita handingadzoke kuna Mwari because ndakashiba. Iye ane ropa rinosuka zvivi kushiba kwevanhu. So the devil anokupa mentality kunenge kurizena so kuti aiwa let me help you and give you this statement. Wakambonzwa ere matauro anoita vamwe vanhu ekuti hanzi ini handisida kuenda kuchechi because handidi kunyengedza Mwari. Naturally anotanga ari correct, anoda Mwari kana kuti anotyika Mwari munhu anotaura kudaro. But the truth of the matter ari under attack of the devil. I want you to notice something. Ukanzwa munhu achiti handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari, he is under attack seyaJudas. Ari kuitwa drive away musin, asingade kuitwa drive to the Lord God who can deal with sin and help him to bounce back. Zvanzi handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari. Yetu unofanirwa kuenda kuchechi nokuti whether uri kunyengedza kana kuti hausi kuziziva zvauri kuita, nyasha dzacho anadzo dzekukuregerera ende dzekukusimbisa to bounce back and recover and stand again. Handidi kuenda kuchechi nokuti handidi kunyengedza Mwari. Saka ukasaenda kuna Mwari wacho oramba uri ikoko nokuti inzwaka the truth of the matter. Ukati handidi kuenda kuchechi handidi kunyengedza Mwari, uri kuti I would rather stay with the devil till right ndozouya. And I want to warn you and help you. The devil will never make you right. Ungatoita worse mentality iyoyo. Pese panonzi nemunhu handidi kuenda kuchechi kana kuti handidi kuenda because handidi kunyengedza Mwari, ari kungotaura kuti I am staying with my devil until the devil makes me right. And I want to warn you and help you. The devil will never make you right. Even your mindset, maybe the devil hapana, it's your thinking, kuti I cannot go back to the Lord because I have messed up. That thinking is already corrupted. Nokuti nzwaka, ukati handidi kuenda kuchechi, handidi kunyengedza Mwari, uri kuti I will stay with the devil until I'm all right. Then I'll go back to God. And the truth is, the devil will never make you right. It's better you come to the Lord and the Lord deals with you than to let the devil deal with you. Inzwa target yake pakuti Adamu atadzira Mwari, Adamu awande. Ari kuti I don't want you to have a relationship again. I don't want you to kuti udzokere kunyasha dzake. Toda kuti urarame kuno kusvika wazvinatsa wega. Inzwa munhu haagone kuzvinatsa. Munhu unonatswa nenyasha dzaMwari. Inzwa unenge munhu asvibitsa hembe woti ndichaichengeta kusvika right ndo pandichaipfeka. Hembe kana yatosviba yoda kunyikwa musefe, yoda kunyikwa mumvura ine sipo yowachwa. Ropa raJesu ndo mvura ine sipo inosuka zvivi. Mwari wacho ndiye ane nyasha, ane ropa rinosuka zvivi. Iwe wotadza Satani okudza kuti usaende, tanga waita right. Sheti ine tsvina haichene nokuti unoshuvira kuti ichachena. Inochena nokuti wainyika mumvura ine sipo ukaiwacha. So mvura ine sipo yekuti wache hembe yako iropa raJesu. Hembe yako yasviba ndiwe wasviba nezvivi. And the devil arubva ati chimbomira kuenda kuna Mwari, chimbomira kuita prayer, chimbomira kutsvaka Mwari wacho. Svika waita right because Mwari haambonzwa munamato wako because hausi right. That's the language of the devil. Hembe ikasviba ukashuvira kuti ichene haichene, even ukashuvira zvakanyanyisa. Why inongochena kana wainyika mvura ine sipo wawacha. Kurati mvura ine sipo yaunonyika upenyu hwako ndi Kristu, iropa raKristu. Saka the devil anoramba achiwispa mauri kuti aiwa usaende manje so usati wa right, ukaita right unoenda. Anokupa mentality yeku approach the wrong guys with the wrong revelation concerning the things of God. All right, I'll give you an example. Yandaka experience around 2014. Pandakaenda kunotora driver's license pa Islam. Uchi driver uchirivesa kupinda madrum.
vane option, vane 3. I'm sure it's about 2 options. 2 maprivilege avanokupa kuti ukaona kuti unogona kunorova drum, unosimudza ruoko, omisa mota, and you start again. Those chances ukadziblowa hauchatenderwa kusumudza ruoko. Kureva kuti ini pandakarivhesa mota ndakasvika ndikarova drum, ndikabvunzwa nainstructor naexaminer wacho kuti kopaona kuti hausi kunyatsopinda wadi kusumudza ruoko, ndikati ndakanganwa. Haana kunditi aiwa kana wakanganwa chiita futi. Kureva kuti ndakatadza kushandisa the privilege yanga iri available. Musiwo ndikatonzi ndafoira ndisina kushandisa privilege yekusumudza ruoko to start again. Ndafoira nokuti ndatadza kushandisa the privilege iri available. Ndakaita mentality yekuti I will try. Don't get this mentality to I will try to make myself a good guy before the Lord. Just surrender to him and start afresh and come back to him. He is faithful and mighty, and the privilege is still there and still available. Usashinge stereki kuita chivindi chekuti aiwa ndinoita mushe chete, ndinoita mushe, ndinozviita mushe. That's a wrong mindset. Just surrender, Lord. As long privilege yacho iripo, ishandise. As long you are still alive, muromo wako chiri kutaura, don't sleep without praying. As long you are still alive, take the opportunity to pray to God. As long you are still alive, take the opportunity. Why? Nokuti vashona inoti kuseri kweguva hakuna muteuro. So the devil paanokuti aiwa no haungaende kuna Mwari, haunganamati manje hambokunzwa. Alright, ko unoziva here kuti mangwana uripo. Ko ukafa usina kusumudza ruoko rekusarenda to start afresh. Ndakanzi ndafoira kuVID. Ndine mikana 2 yandisina kushandisa. Why? Vanoti kana uchirivhesa ukaona kuti hausi kunyatsopinda unogona kurova drum, you stop the car and raise your hand. They allow you to start again. Ukarivhesa ukaona futi kuti haupinde, you can raise your hand. They give you the last privilege to do it again. Option iyoyo ndakafoira about 2 times ndisina kuishandisa. Chaitika ndechekuti wakupinda pai unongonzwa sekunge kuti I will just try. Wega unyazona kuti handipinde, but unongonika mentality yekuti zvinogona kuita. Yet by doing so, urovera padrum. So the devil chaanoda ndechekuti approach the wrong guys. And I've come to tell you this. Dai Judas akaenda kuna Jesu pasina suicide. Nekuti ari suppose kuenda pa kunohenga pamuti ndi Jesu nekuda kwezvivi zvivanhu. But Judas ari kunohenga pamuti, icho chivi chake chiri mugroup rezvivi zviri kunoregererwa pa Calvary. Dambudziko, he approached the chief priest and the elders. In our times, tinorizirembera ma chief priests nama elders ma church doctrines. Church doctrine harisi greater than the doctrine of the word. Pane zvinotaurwa nezvinofungwa nevanhu. But the final statement inobatsira munhu mune nyasha dzaMwari is the word of God. Even iwo pachako unogona kufila sekunge kuti haiwa azviita pandanyanya pandifunga kuti Mwari anondiregerera. God is not man. Mwari hasi munhu, ndiMwari. Capacity yake yekudhila newe yakasiyana newe paunodhila newe. Unoziva kuti prodigal son paakatadza achidzoka kuna baba, akati baba musanditore semwana. Kuti judgment yake was too dangerous. Akazviluza sonship, akati treat me like a servant. Baba vakati aiwa mwana wangu adzoka. Muna baba mune rudo runodarika mumwana wacho ada kuitirwa rudo. Iye pachake azviisa ku lower level, lower class. Treat me like a servant. Baba ari kumuti uri mwana, my son is back. Iye ari kuti aiwa baba ndakatadza, treat me like a servant. Kuti iwe ukatonga wega nyaya yako unozvidzvanyirira. Ngaitongwe naMwari ane rudo neupenyu hwako. Dzorera nyaya yako muna Judas ukadzokera kuna Jesu uchiti I've betrayed innocent blood. Ndo pauchaziva kuti aiwa ropa rake harisisiri innocent. Paatora this position to die for humankind, he is carrying the burden of the world on his shoulders. Jesu paari kuuya achienda pamuchinjikwa auya kuzotakura kuipa kwedu tese. But Judas, he approached the wrong guys.
And these guys were not good. They used his money. Bible that he threw the money into the temple. Vakatora mari vakanakwaya property land to bury foreigners, inonzi Potter's land. Judas achifa, mari ichidyiwa. Judas achifa, mari ichishandiswa. Vanga vasisina basa naye, but mari akakada vakaiwanira basa. He approached the wrong guys. He approached the wrong guys. Ita ukama neshoko ra Mwari. Upote uchinzwa the mind of God. There are times that people can have titles and the ranks kuma church, but they lack the revelation of Christ. At the end, you live a life in crisis because we are approaching the wrong guys. The right guy to approach is the word of God. Chaiyo ko approach angakubatsire to bounce back and do things is the word of God. Iye anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa waneta kuneta ndonge uramba uchiita chinhu shuka chinokunetesa makaneta makaremerwa come to me, I'll give you rest. Aunete nekuita chinowansika. I know kuti une nyaya dzauri kuita dzawo wega unozoti apa ndaneta nekalife aka ndaneta neunhu. Ivo vakaneta vari kutodiwa futi naJesu. But church inogona kuti iwe taneta newe. Takakutsura waita futi. Takakutsura waita. Church inogona kuneta newe. But iye anototi manje vakaneta ivavo. Come to me. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Kune vhangeri rekumusoro. Kogoita vhangeri remumusoro. Rine human mentality. Sarah John the Baptist. You know, I've got a clip. Yakanzi musoro wa John wakadamburirwei. Ndaillustrate kuti when John was preaching, aiti vana venyoka manzinani muye. Jesu paari kuuya anoti uyai kwandiri mese makaneta makaremerwa. RaJohani riri kuselecta rine vamwe vari kunzi vana venyoka, but Jesu paari kuuya he wants to save all humankind. Saka Johani anobviswa musoro nekuda kwekuti aitaura zvemumusoro kwete zvekumusoro. Zvekumusoro is salvation to humankind. Zvemumusoro kune type inodeserve netype isingadeserve. Manzinani muuye vana venyoka. Who told you to come? Yet people must come for the gospel. But if vauya now, you are speaking negative to them. Jesu paanoita a step in over to come or who labor. Kureva kuti don't approach any other man. Approach the man Jesus, and Jesus is the word. Achiri kutida Mwari. Taneta ne inzwa pane chinhu chekuti auchide. You do it and you do it and iwe pachako you are tired and you can't stop it and you are tired and he say come to me. Matthew 11:28. Come to me. Come to me and I'll give you rest. Don't approach the wrong guys. Because there are things we have trusted people because of their titles. So when a title akakupa a wrong statement, you can easily believe because you respect the title. But I want to move you to the level of title and get the truth. Truth and title is not different. Somebody can carry a title as chief priest and not Judas mutenda chief. Why? Because na he is a chief priest. Ana revelation concerning chaingwa na Jesu chi. Shoko ra Mwari ngarive guideline muupenyu. Shoko ra Mwari ngari kubatsire. Ita ukama ne shoko ra Mwari uzvinzwire wega. Utsvake the truth of the gospel. Matthew 11:28. Come to me, all you are weary and burdened, and I'll give you rest. I'll give you rest. Vanhu vanogona kuneta newe. But Mwari une nyasha newe. Ukabvunza umwe munhu ane zvaanotaura, chaka kuti Mwari wacho vanoti kudii. Judas, you approached the wrong guys. Judas wakaapproacha vanhu vasirivo. Vanhu vekuti vane interest nemari yake vanotoishandisa, but iye vanomurega achindofa. Vari kuti imari yeropa. Anoenda unofa.
achibva maoko emachief priest anonofa, achibva maoko emaelders anofa. Why? Atadzira Jesu anosiyana naJesu, unobvunza machief priest vasiri kuziva the mission of Christ. Ziva kwekuenda kunoendwa ndoku. Seek the truth of the word. Vanhu vanoneta. Remember, Peter wakaramba Jesu 3 times. But Jesu haana kuramba Peter. Peter wakaramba Jesu 3 times. But Jesu haana kuramba Peter. Jesu wakasvika paextend yekuti akatoti kuna Peter, I've prayed for you. Peter wakaramba Jesu 3 times. But Jesu haana kuramba Peter. I'll read Mark 16 verse 7. I love this statement. Mark 16 verse 7. Let me go. Mark 16 verse 7. But go tell his disciples and Peter, he is going ahead of you into Galilee. There you will see him just as he told you. Vakadzi vakaenda kugowa vakapiwa statement rekunzi, go and tell his disciples and Peter. Aiwa, kutaura kuri correct ka vaifanwa kungoti go and tell his disciples kuti vasangane kuGalilee. But ukanzwa statement yangunzi go and tell his disciples and Peter, which simply means mentality yevanhu yaitozikanwa naJesu kuti nekuti Peter wakandiramba ka 3, so the church haisina basa naye yakamuramwa, but nini Peter ndiri kumuda. Peter ndiri kumuda. Saka ku meeting yandiruda kuenda nevarume ava kuGalilee, tell my disciples tisangane kuGalilee and Peter. Kuda kuti vakadzi pavakaendesa message iyo yekuti vadzidzi zvanzi musangane kuGalilee, vaitofanira kutaura kuti uye naPeter. And zvaifanirwa kuringa mumindset vamwe vadzidzi kuti sei zvanzi uye naPeter. Kuda kuti Jesu achiri kuda Peter, but the church Jesu anyatso understand kuti church iyi haichada Peter. Peter amakisa, Peter ane zvaaita. As long we are still alive, take advantage to surrender to him. As long we are still alive, pray, namata, tsvaka nyasha, tsvaka Mwari. Take advantage yekuti you are still alive. Pray unto him. Seek his face, seek his grace. Zvakataura vanhu vanogona kuneta newe, ndiri kutaura pamusoro paMwari akakusika. Vanhu havakatokuona watosikwa kudhara. Vanhu vanogona kuneta newe. Iwo pachako unogona kuneta newe pachako kuti I'm tired of this. But I've come to tell you, don't run away from God just like Adam. You need to run to him. You need to run to God. Don't run away from him. Ndati pfungwa yekuti handidi kunyengedza Mwari, handichaenda kuchurch, haisi good thinking. I mindset iri corrupted by the devil. Naturally it sounds good. Spiritually it's a sign of error. Why? Nokuti pauri kuti handidi kuenda kuchurch, handidi kunyengedza Mwari, you are automatically saying I'll stay with my devil until I'm okay, then I'll come back to God. And which is wrong and impossible. The devil will never cleanse you. Ina handidi kuenda kuchechi, handidi kunyengedza Mwari, saka ndakungogara zvangu kuti ndichazoya time. So kana usingadi kunyengedza Mwari, usingadi kuenda kuna Mwari, you are saying I'll stay with my devil until the devil cleans me, or I'll stay alone until I make myself clean, then I'll come back to God, which is impossible. Self-righteousness is like filthy rags unto the Lord. Know whom to approach. Ziva uko approach. John 4:24. Jesu achitaura nemukadzi patsime. Vadzidzi vake vakauya ari pakati pekutaura nemukadzi. Vakatoita mubvunzo wekuti why is he talking to this woman? Why is he talking to this woman? Mukadzi uyu akatoenda muSamaria nevhangeri, vanhu vakauya kutsime vakanzwa vhangeri raKristu. Kuda kuti vadzidzi vanga vasingagone kuaccepta kuti Jesu ataure nemukadzi kana kuti ape mukadzi a task to bring people to the way kuti aparidzire vanhu kuSamaria. So Jesu nekuziva mentality yevadzidzi vake akavabvisa vese panzvimbo.
I always laugh and joke this way. Kuti Jesu paakatuma vadzidzi kunotsvaga chingwa, iye akandogara patsima achitaura nemukadzi uyu. Chingwa chevanhu 12 kana kuti 13 including Judas, 12 disciples na Jesu wacho. Achitumwe vanhu 12, chingwa chevanhu 13. Munogona kutuma vanhu 2, even 1 or 3, all right. But varume 12 vakanotsvaga chingwa kuti vadye naJesu. Kureva kuti varume 12 vakanotsvaga chingwa chevanhu 13. Yeti varume 2 kana 1 anogona kunotenga chingwa ouya nacho kuti vanhu 13 vadye. But vakaenda vese kureva kuti Jesu aida kuvabvisa panzvimbo in a way, in a wisdom. I grew up and understand izvo zvindakura. There are times ekuti vakuru kana vasingakude panzvimbo vanoita sekunge vari kutaura zviri rudhi kuti ibva pano. Saka chavanoita chavanotsvaka a way, in a wisdom, unotumwa. Unotozodiscover wadzoka kuti ndandabviswa panzvimbo nokuti zvaida kuitwa zvacho hazvigone kuaccommodata type yako kuti zviitwe uripo. I'm sure we grew up, I grew up in a time ekuti namukoma wangu zvataita, mukoma wangu vaiti mai guru akauya, musikana wavo akauya ndiri pamba, ndaitumwa. Ndakatoziziva ndakura kuti ndisingatumwe, ndaibviswa panzvimbo. Unotumwa chinhu chaunononoka kuwana. Kureva kuti unotozodzoka vaita zvavanga vachida kuita zvavo. Kureva kuti wabviswa panzvimbo in a way, in a wisdom. Yeah, Gamu knows this, eh? She's saying sure. Unotumwa zvokuti wadzoka unotozoona kuti wanga usina kutumwa, wanga wabviswa panzvimbo. Saka Jesu ari kuti mukadzi uyu akaonana nevakomana aonana ne the wrong team. Inini accept you, iwe mukadzi, kuti uite basa paSamaria, Samaria izive Mwari. But vadzidzi vangu havadi, they want to do it alone sevarume. Saka Jesu akaregera varume vachibva kuti awane mukana wokutaura nemukadzi uyu. You must know where to go. Do you know kuti David auya achida kufaitana na Goliath, akawana time yaakataura na Saul akasvika pakuti kuna David, chiwo hembe dzangu upfeke, hembe dzangu upfeke. David ndokubva aramba. Why? Nokuti Saul kana for 40 days watadza kuuraya Goliath une dressing yacho inoshanda. There is no need kuti undipe the dressing of a failure. Mentality ya David ndeyekuti Mwari ndiye muchengeti nemugonesi wangu. So ari kuti ndine protective clothing. Ari kuda kutopa David neheti yake dzekuhondo, heti yake yebronze nechibhachi chake. But David akaramba that attire. Ari kuvimba na Mwari wake. Ziva kwekuenda. Ukaenda kuna Saul ari kutadza kuuraya Goliath, unokundikana futi. But ukaenda muna Mwari, I need the revelation for you to deal with Goliath, you can make it. The church killed Judas. Suicide iri result yemunhu atoraiwa kudhara pachechi. Why? Nokuti kana chechi yakukuramwa, yakukuramba, oza hakuna chinhu chinoembarasa chekuti chechi inogara pasi yekuti ibva pano. Oza kuna vanhu vane mentality kuti ukarambwa nechechi unozongarambwa nedenga racho chairo chairo. Why? Because anenge akaisa moyo wake ipapo. Chechi yakamuramba ikati ndezvako izvi, bva pano, it's not our responsibility. Ichechi sano ndokubva vanozviuraya. Yeti Jesu wacho ari kuenda pamuchinjikwa, ari kunofira vanhu vese including Judas. Ari kutoti baba varegerere, hapana chavanoziva. Kureva kuti Judas naiye hapana chaanoziva, ngaaregererwe. But already is already dead. So chauraya Judas ichechi. Judas aapproacha church, haana kuapproacha Christ, kora haana kuapproacha the word. Church doctrine sometimes kana usiri mature enough inogona kunge iri ichipigisana ne the kingdom principle. Why? Because madoctrines nezvatinoronga zvinorongwa nevanhu, hazvisi zvekudenga, ndezvemudenga. There was a time vanhu vairamba vakadzi. Jesu auya, vadzidzi ndokubva vatanga kutaura naye kuti Moses aiti tinoenda kuramba vakadzi. So people were discussing, vaiti tinoenda kuramba vakadzi. Moses waiti tinoenda kuramba vakadzi chirunyora marriage certificate. Ko imi Ishe munoti kudii? Jesu ndokubva ati hazvina kudaro pakutanga. Izvi Moses akazviita nokuti angaona kuoma kwemwoyo yenyu.
angaona, haisi revelation, observation. Akaona kuti vanhu vakaoma mwoyo, ndikati vasarambane vanourayana, saka to save life ngapaite divorce. Akaona kuoma kwemwoyo yenyu, kwete kuti akanzwa Mwari, haisi revelation, i-observation yaPastor Moses, yaleader wavo. Kurati vaiapproacha marriage vaine mapepa, marriage certificate, vane madivorce. So somebody akandibvunza kuti vazhinji vane mibvunzo, some they take it as a joke, vachiseka vachidi kuti it seems as if kuti evangelist your preaching inoita kakusekesa, kakunakidza, kana kuti ine nyaya, kana kuti majokes like sei muchidaro. Say muchidaro, the way you preach, right? Let me help you on this. My preaching style, the way I do it. It was my prayer, to minister to people in the streets, to win souls as an evangelist. Could I need to minister in a way, number one, it's attractive. Number two, gonna draw attention ya vanhu kuti vagone kunzwa kuda kana kuteerera vhangeri randichashumira. So I've discovered kuti muushumiri wa Kristu Jesu uchaona kuti aishandisa anonzi maparables. What is a parable? Parable is an earthly story with a heavenly meaning. Inyaya dziri tangible dzinobatika panyika asi dzine chirevo chine chekuita neushe hwaMwari. So I've seen kuti I need to take people from their level kuti ndivasvitse muvhangeri raJehovha. Vanhu takasiyana siyana vanoteerera vhangeri, vamwe vakura, vamwe vadiki, ndikutaura pamweya. So when you preach as an evangelist, the way I do, ndinopinda mumacircles evanhu vese, ndinorelata nevekuBhawa, nevemunyika, nevekubhora, nevekupi, so that ndapinda mavari, ndochivadhonza, ndochifamba navo ndichibuda mavari kuti vauye pakunzwisisa evhangeri yaKristu Jesu. So the reason why I preach using my story, my jokes and everything, ndiri kuuya muvanhu ndorelata navo day-to-day examples, then I'll take them to a dimension yekunzwa vhangeri raJehovha. Sekuparidza kwaita Jesu in parables. What is a parable? A parable is an earthly story with a heavenly meaning.